Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Makadi mhuri yeZimbabwe, sita ndishumbakadzi. Nhasi tauya nenyaya inorwadza, nyaya inoswisa, nyaya inogumbura kune vabereki, kune vana. Hama dzangu, munyika munana manyenga vana. Ndakanangana nemi vana vechidiki. Hazvizi zvese zvinopenya zvakanaka. Variko vakamirira kufadzwa kana kumhanyiswa ropa ravo nevechidiki, vachikupa tunonaka tusina ramangwana. Hama dzangu, nyaya iri pano inorwadza, ndikedzai nditaure. Mana manyenga vana vari kuuraya ramangwana revana. Ndine 16 years. Ndandiri form 3 ndaigara kuEpworth nagogo wangu nasekuru. Sekuru wari hanzvadzi yamama. Gogo wari mukadzi wasekuru wavo. Saka zvakaitika ndakadanana naAllen Musawazi. Muna March. Ndadanana naye muna March kudaro. Ndakaskipa period. Taienda tese kumafaro. Achindiendesa kuma-guest house. Saka pandakaskipa period ndakamutaurira. But alright, ndazvinzwa. Pandataurira Queen Nahaji. Queen Nahaji iye anoti muzukuru wake but ishamwari yake. Vanditi rega titaure chi nawo angu. Zvikoro zvazvo zvakunovhurwa. Vanditi usa waste mari yamama yeschool fees rega ndiyozokutora. Vayozonditora. Vandiendesa kumba kwa Queen Nahaji ikoko kweshamwari yake. Vandagara ikoko 2 weeks. Saka ndagara ikoko 2 weeks, hanzvadzi yake yakauya. Vainditesta, vaiona ndisina nhumbu. Vapauya waning'ina wake 2. Vava kutsanangurwa nyaya yemamiriro yanga yakaita. Vati saka wabereki wemwana ari uzera kuti mwana ari kupi. Vati rega tivafonere. Saka iwo inini wanga wanditira samalaini. Malaini ya ndangomabudisa mufoni vandamarasa sezvanga wataura. Vawafonera sekuru wangu wekumusha, baba wa mama wangu neprivate number. Vanawafonera nenamba chaidzo. Vawati halo makadi, zvikanzi tiripo makadiwo, inini ndine muzukuru wenyu wendi. Zvikanzi ndachitonetseka, ndakaenda kuEconet ndichida kunoonzwa kuti chi zvakafamba sei. Saka ndakatanga ndanzi chimbotanga maisa police report. Saka ndiri munzira kutogadzirisa nyaya dzacho idzodzo. Zvikanzi aiwa ndine mwana wenyu. Sekuru obva wati chi alright. Zvadaro iye Allen akabva anditsvagira imba kwekugara muno muWesley mandinogara. Anditsvagira imba imo mandogara. But akutogara zvakanaka. But mukadzi wake aifona achipopota mazuva ese. Saka iye Allen wacho pane amai vakatitsvagira imba vanonzi ameno vanongonzi madzimai. Vakambouya kumba vakanditaura kuti hanzi iwewe dzokera kumba. Toita sei kuti udzokere kumba? Pandataura kuti izvozvo hazviite zvamuri kutaura. Tangai mataura naAllen wacho kuti ari kuti chinazvo. Nyaya yobva yangopera yakadaro. Saka hazvina kumbotora madays, vaning'ina vake vakauya kuna Blair Road. Vandifonera zvikanzi uya kuno, vandaienda kuna Blair Road kuya. Zvikanzi imi mukoma namaini munofanira kugara mune mapasipoti kuitira nyaya iyi kana ikangoenda kumapurisa chete munoona kutiza nemwana, mungotiza mese kuti nyaya ivharike. Uyu Allen ndopa akaenda, sekuru wangu wangori kuKabuzimo, akaenda kunobvisa, akabva anopa sekuru wangu tsvakirai kuno. Akaenda aina Haji, akaenda unopa sekuru wangu tsvakirai kuno. Aenda kunopa sekuru wangu tsvakirai kuno. Sekuru wangu wazoshedza dhedhi wangu, vakapa dhedhi wangu mari yaya vakati chi vanhu vakauya vakati tisine mwana wenyu, mari yetsvakirai kuno bva yapiwa dhedhi wangu mari yaya. Zvadaro tagara. Allen akandiendesa kuchipatara. Angondiudza kuti geza. Amenoti anga ari kuuya kuzokutora. Pandageza, pandanopinda mota.
bva andiendesa kuchipatara kuSuburban. Iye akangosvika pakliniki, saka ndaitofunza kuti pamba nekuti kaprivate hospital. Bva apinda mukati iye, bva azodzoka achinditi chihandei mukati umu. Bva ndadzoka mota muya ndichipinda, takapinda murumu mamuna doctor. Doctor uya ndakatopinda achidhirena mushonga yake, bva andibaya majekiseni 2, bva andipa mapiritsi 2 akanditi imwai ipapo. Abva andipa mamwe mapiritsi anga akanyorwa kunzi ameno anga anzi Azipro here Azithral, ndichanyatsoziya. Saka pandakamwa mapiritsi aya ndatanga kurwadziwa nemudumbu. Allen yabva angondidzosa kumba. Saka ndichirwara kudaro, mumba mandinogara muna vamwe mai tinodarika nemupaseji, maiwe imomo. Watondiona ndichizvongonyoka ndichirwadziwa nemudumbu. Bva wati ko mai nichi marwara nei? Bva ndati maiguru zvakaoma, ndangonobaiwa majekiseni asi kuzoti ndei. Zvinonzi majekiseni, ndikati ndabva ndatoti ndapiwa nemapiritsi aya. Zvikanzi mai ninika mapiritsi aya musamwe nekuti anogona kudi kuzokuvhiringidzai musamwe mapiritsi aya musikazivi kuti ndei. Mapiritsi aya bva ndamarasa mubhini. Zvadaro tagara naAllen wewe. Last week ndo pakazotangira nyaya yacho manje. Allen bva andifonera makuseni ngengeri Sunday. Bva andifonera makuseni nemukadzi wake. Bva anditi ndiri kumbirawo namba dzamama wako. Bva ndamuti inangu handikwanisi kudi kupai namba dzamama wangu. Madima auya mafona muri kuno, mukadzi wacho ndo paakabvuta foni. Bva atanga kupopota kuti iwewe hatina mari yekuwesta kunorora hure baisusu. Hatina mari yekuwesta kunorora mahure. Chero ukachienda kumapurisa izvozvi, enda toni kumapurisa kwacho toona kuti anosungwa ndiani. Mesi nevabereki venyu munopenga, anonosungwa ndiani makatambira tsvakira kuno, toda kuona kuti anonosungwa ndiani. Chiendai kumapurisa kwacho toona. Bva akutanga kupopota mukadzi uya. Inini bva ndakata foni. Foni yaakafonesa ifoni yemurume wacho. Bva afona futi, bva akutanga kupopota, bva ndakata foni. Zvekuma10:10 ndo pandakazofonera iwo ndo akafona. Ndikati ko maswera sei? Hana chaakataura. Bva akata. Handina kuzwa zvaakataura, bva ndamufonera. Zvikanzi iwe usataure neni, ita zvelife yako, ini ndiite zvelife yangu. Usasataure neni, ita zvelife yako. Ndikati ko ndakutadzira ichi. Zvikanzi ita zvelife yako, ini ndakuita zvelife yangu. Bva akata foni yangu. Zvikanzi bva ndamufonera. Zvikanzi uri kutondinetsa, da kutoita zvibasa. Iwe ita yauri kuita ikoko kwamhena kuti uchadzokera kumba kwenyu uchiti chii. Unongoenda una mama Lulu unotaura nawo kuti zvimba zvaramba. Iwe chiita zvelife yako, ini ndiite zvelife yangu. Ndikati ndakutadzira izvi. Zvikanzi makabuda namudhara wechi. Ndikati muri kutaura kuti kubuda namudhara upi? Bva akata foni. Bva ndamufonera futi. Bva ndati imi nyatsotaura statement yenyu cheche kuti ini ndanyatsokutadzira ichi. Bva ataura kuti wakandipa sick 1, 2 wandinyepera kuti une nhumbi yausina, 3 uri kudanana nababa wamunogara nawo pamupepa papo, 4 hameno zvimwe zvaakataura. Uyu bva ndafonera baba watinogara nawo wanga watori kubasa kwavo. Bva ndati bamkuruka chimbotauraiwo nabamunini wenyu hameno zvauri kutaura nyaya dzawo, wari kutaura kuti ini ndiri kudanana nemi. Bva wafona bamukuru waye, bva wati ko chii chiri kuitika, nyaya dzenyu dziri kuinvolva inini here? Zvikanzi aiwa hadzisi kuinvolva inini, asi munongoziva pachirume iye ngaiite zvelife yake, ini ndiite zvelife yangu. Munoziva kuti ndiri munhu ane mhuri, saka handingambosweri kuuya ikoko ndichilojera munhu. Zvikanzi madi kuita nyaya dzenyu makagara pasi mese muchinyatsotaurirana, munyatsowonesana. Zvikanzi handichatomboya ikoko kune changu, handichatomboya ikoko. Bamukuru waibva wandifonera. Zvikanzi mai nenika nyaya yenyu yakaoma, munhu wenyu ari kutojamuka, ari kutaura kuti ini handichada. Bva ndangoti zvakaoma. Bva ndamufonera ndichimubvunza kuti ko ndanyatsokutadzira ichi, ndakutadzira ichi. Zvikanzi iwe siyana neni, siya ndiite zvelife yangu, iwe ite zvelife yako. Dzokera kumba kwenyu iwewe, dzokera kumba kwenyu. Unonongotaura hameno kuti uchaudza ana mama kuti zvemba zvaramba here. Ndikati imi muchitaurira vabereki vangu izvo. Zvikanzi iwe handina kana chekutaura ini nevabereki vako, hausisiri mumaoko angu. Ndikati handizvirudzikana kuti inini ndimi muneni. Zvikanzi hausiri mumaoko angu, ndatokuudza kuti ita zvelife yako. Iwewe wakambondiona ndichigeza kumba kwako here kana kudya ikoko kana kurara ikoko? Handoona kuti mazuva ano ndandisisadyi kuno kuna ane common sense chaiyo anofanira kufunga kuti ini handichakuda, handichakuda nezvako, ita zvelife yako. Bva ndabvunza kuti asi angu ingawani ndima angonditora unouya uzondigarisa panapa. Bva akutondipindura ravo. Zvimwe zvacho zvaitaura zvese ndaimurekodha. Aifona pacho ndichimurekodha achitaura. Akataura kuti iwewe wakandipa siki, chirwere chesiki, wandipa chirwere chesiki, saka handiuyi ikoko, achitaura zvakawanda. Saka shamwari yake akapedzera kuenda nayo kumba kwedu achinotaura kuti ndiri kuda list. Bva yandifonera. Zvikanzi chiko chiri kuitika, ndanzwa kuti muri kunetsana. Ndikati handisi kunetsana nawo, ndabva ndamutsanangurira zvese izvi. Zvikanzi alright, rega nditaure nayo.
Saka mangwana acho akabva ndifonera zvikanzi saka mune chikafu here chekudya ikoko, bva anditumira $6. Bva kutondifonera achiti ndichanotaura naye ndomubvunza kuti munhu achiri kuda munhu here kana kuti haachadi munhu. Bva afonerwa nezuro, bva ataura kuti inini munhu handichadi. Ndo zvakabva ataura. Saka iwo wacho wakabva wandiudza kuti inichi munhu ataura kuti ine handichakuda. Saka iye wacho nezuro wacho bva anditumira, iye Alfred wacho bva anditumira $6 futi. Saka nezuro pandakaenda kupolisi, uyu akandifonera ndi kupolisi ikoko akandibvunza kuti uri kupi? Ndikati ndaenda kuCampus Mall Church. Zvikanzi ndati uri kupi? Zvikanzi unonyepa uri kupi? Vandamuzoti ndaenda kuCampus Mall Church. Zvikanzi alright, ndiri kuuya ikoko, ndichapfuura nekokoko ndichikuona. Saka pandakasvika kumbaka, ndakasvika zvichinzi murume nyamboya panapa achikutsvaga. Ndichingocheuka kudai bva ndatoona mota yake ichiuya pamba. Bva atomisa mota, bva atipinda mota, bva ndapinda mota muyamwe. Bva akutanga kundikumbira regerero zvikanzi sora hako, you need to be strong, usafunge mweya yakaipa kana kuzviuraya. Sora hako, uchatoita life yakanaka, sora hako nezvandakakuitira. Pandavaudza kuti inini hangu musandikumbire regerero renyu garai naro. Zvikanzi sori, ndizvo zvakauya achitaura zvokuti sori. Pane pandanzwa uchiti pawambonditsanangurira sati hapana poti inyaya wakanotenga pirisi regonzo uchida kunwa. Inini hangu paakandiudza izvozvo, saka ndakabva ndapererwa, bva ndatoenda kumashops ndichinotsvaga pirisi regonzo, bva ndarishaya. Bva ndamboenda pana Blair Road apa, saka paigadzirwa mota, ndo zvakatoita kuti ndisazviuraya izvozvo. Alright. Iwewe wati une makore 16. Chakaita kuti upinde mukati merelationship nababa une chawaishaya here kumba kana kuti kwainguva kunyengedzeka? Ina handina chandaishaya kumba, but ndakafurirwa. Neshamwari? Ndakafurirwa neshamwari dzake yeyu Allen wacho. Alright. Allen anoita basa rei? Ane makombi. Makombi akanzi chii? Mamwe acho akanzi WhatsApp, mamwe acho akatonyorwa zita rake kuzasi kuya kune Queen address. Alright. Mati anonzi Allen ani? Anonzi Allen Musawasi. Alright. Wati mudzimai wachona ari kutaura newe zvakare vana vacho vari kutaura newe? Mukadzi wacho anenge achindipopotera. Inini kare aifona achinditaura kuti ndinotobheja umbofa wakagara nawo baba wao, iwe ndiwe uchatambiswa oenda kumba kwenyu. Mwana wake mumwe musikana akanditanga last week iyoyi, akanditanga akanditi murume munhu ambofa akakuroora, anongokushandisa kukudzosera kumba kwenyu, siyana nababa wangu, urere munhu. Uyu mwana wake ipapa panezuro akandisendera message akanditi hai iri sei hati break. Alright. Pauri kuti vakauya kumba nezuro vachikumbira regero, vaikumbira regero rokuti mudzokerani here kana kuti regero rokuti enda hako asi undiregerere? Ina hangu handinoziva kuti regero rawo nderei, nekuti wakabva watonditi sori wachida kundibata wakanditaura kuti saka ndikati yatiso unoramba here. Vandatoudza kuti inini siyana ineni. Siyana ineni. Maatondivhiringidza ndiri munhu anodai ari nevamwe vana kuchikoro enda wamakandiitira utsinye wakadaro. Airamba akanyarara, ndikamubvunza mubvunzo. Ndikamubvunza kuti wanditadzire, ndakakutadzirei? Airamba akanyarara. Alright. Apa iwe uri munhu akakanganisirwa ramangwana rako, asi uchiri mwana mudiki unoenda mberi. Unoda kuti kudii kune vamwe vana vari kuchikoro vezera rako vasati vasangana netsaona yawakasangana nayo? Ndawauza kuti ngawafokasi aone chikoro. Ngawaite zvechikoro, ngawasabvuma umbofurirwa nevarume vane utsinye vanenge vachida kungokushandisa kusiya. Nguva yameidana naye kupa mari? Nguva yataidana naye ndipa mari. Achindiitira zvese chero chanenge ndati ndiitira aindiitira. But pandanda kugara naye mari yaindipa tichidanana naye zvazvatosiyana. Sometimes aitombondiradza nenzara. Alright. Wati makatanga kuita bonde mese muchiri musati makugara mese handiti? Maita bonde zviri frequent sei? Paholiday iyoyi yakapfuura. April. Ndo aikumba kwedu achinditora everyday. Achibuda neni. Saka everyday pataibuda tese taitosangana. Musina zvidziviriro? Uyu pekutanga takasangana tine protector. Uyu Queen bataura kuti munopenga ungarara nawo waine protector hazviiti. Achiudza iwewe? Achiudza inini. Iwo angu wacho ndisandawaudza wakangobvisa wega protector, ndakaona wachiita wasina. Alright. Saka Queen uyu ungati ndiye mufuriri akanyanyisa panyaya iyi nemurume wake? Naiwo angu wacho.
wainyepedzera kunga unondidaiwo asingandidi. Alright. Iwe uri kutarisira kuitei iko zvino zvamira kudai? Ndinoda kuti hangu ndidzokere kuchikoro. Mwanangu, wanga uchiti baba ava vaiuya vachikutora pamba. Pane aiona here uchitorwa pavanhu vepamba? Aiwa, hapana aiona, but ainditorera kurodhi. Saka ndaingoenda kurodhi wongonditora nemota yake toenda. Foni yamaishandisa wanga ndiye anga akutengera here kana kuti vabereki? Foni yangu ndakaitengerwa namama kuitira kuchikoro. Alright. Dear, iwe wati waitorwa kumba iwe. Waitorwa nguvai uye uchidzoswa nguvai naAllen? Allen aindifonera kuma9. Makuseni? Andifonera kuma9 ondiudza kuti fana kugeza ndiri kuuya. Saka pandaifana kugeza aisambodrive 1 hour kubva kwaanenge achibva. 30 minutes ndopa after 30 minutes otouya uchindipika paisondipikira totoenda. Gogo wangu wandaigara nawo havazviziva, vanombobvira vazviziva kuti ndini ndikudanana nawo. Waidzoswa kuchakachena futi? Aindidzosa kuma5 kuma6. Ende nguva yese yawanga usipo pamba kubva kuma9 kusvika kuma5 6 ikoko gogo vaiti uri kupi? Gogo sometimes wanenge wasipo wanenge uri kumusika kwavo. Asi kumba waive uri mwana aiteerera ake? Ndasina problem nevabereki vangu. Alright. Waitengerwa zvii zvawanga uchiti aikutengera chawaida? Iye angondiudza kuti anything chaunenge wada unonditaurira. Alright. Saka zvimwewo zvinhu zvakaita sana mafuta ainditengera. Kana achiuya aitaura kuti aindibvunza kuti saka kana ndichiuya ndinokuodhera chikafu chakaita sei, ndaibva ndangomutaurira but aizonditengera doro manje. Alright. Asi iwe wanga wagara uchimwa doro here kana kuti wakatodzidziswa naye? Ndiye akandidzidzisa kumwa doro. Alright. Kumaloji kwanga uchiti kuti maiendeswa kumaloji nekumafaro, inzvimbo dzipi dzamaienda idzi? Kuairport kune kumwe kunonzi kuGlenwood, so kwaTafi. Ikoko kunoitwa zvemafaro ndokwaaindiendesa. Takaenda futi kunonzi kwaMaruta. Alright. Handizivi kuti ndekupi kwachikoko. Alright. Bva kuguest house kwakandiendesa kunonzi kuGlenland. Alright. Bva andiendesa kumwe futi hanzi Waterfalls here kunonzi kuVamuvhamu. Alright. Kunzvimbo dzese idzodzo havafunze makore kuti wapfuura makore 18 here? Wabvunze nekuti aitongoenda obhadhara iye aindisiya ndiri mota. Odhiraivha mota yake unomupaka padhuze nepadhoo. Maguest house acho anenge akanyorwa manhamba. Saka anopaka padhoo pacho tinobva tangopinda murume hapana anozviona. Iwe muviri wako wanga watojairawo nezvababa sezvo mama kuita bonde kwenguva yakareba? Asi dhei rekutanga akanditengera doro tikafara. Vandiudza kuti handei kunzvimbo yekuti tichingona TV takagara tichitandira kunotonhorera. Saka patakaenda ikoko ndaitoti pamwe tiri kutoenda kwaari kutaura zvishuva pane pari panze, ndichiona takabva tangosvika ndichitoona manhambers. Saka anomboziva kuti ndepe patatongosvika iye ndiye akabuda ansiya ndiri mota, bva tasvika tichitopinda murumu tese. Alright. Ende wanga wadhakwa futi? Alright. Ndodzoka kuna mama. Pauri kuti akataura namama wako, aitaura nezvei namama wako? Namama wangu hawana kutaura wese. Handizivi kuti wakataura wese here because hawana kutaura wese. Hawana kutaura wese namama wangu. Akazivisa mama wako? Ndakamunyima nhamba dzamama wangu. Alright. Saka apa tiri kuda kutaura naye pafoni, tichataura naye. Ndodzoka pamapurisa, pamakaenda mapurisa akati kudi, akakubatsira sei? Mapurisa akanditi regai titaure nyaya yako pandakawatsanangurira, ndichiwatsanangurira zvakaita. Akabva anditora kuti chero iwe ukada kundisungisa nemukadzi wake wese vari kundithreatena vachitaura kuti chero ukada kundisungisa mese nevabereki venyu munosungwa. Saka akabva anditi regai ndikupe nhamba dzeava vanhu vanokwanisa kukubatsira nyaya yako. Iwe wambotaura uchiti, uye ndazvinzwa muaudio, uyu Allen achiti iwewe ukaramba kuenda kumba kwenyu ndichazviuraya, ukaenda kumapurisa ndozviuraya. Pane zvimwe here zvaanokutyishidzira iwewe? Uyu Allen anongonitaura kuti ukangoenda kupolisi ndiri kuzviuraya. Nyaya iyi ndichatongoguma ndazviuraya chete, ukangoenda kumapurisa ndichaguma ndazviuraya. Iye mukadzi wacho ari kunzi futi akabuditsa futi kumba kwaQueen naHachi, achivathreatena kuti taure kuti kagirlfriend kako akagaisa kupi. Bva abudisira Queen futi akati ukangoramba uchitaura usina basa ndokushuta. Then pane nyaya yangu wachitaura kuti uyu mudzimai wachona uyu anonzi Fadzaiwe, mwana waminista. Akati ndiri mwana waminista inini, saka muchaiva muchitochwa nemasiteni. Ndozvakaita. Alright. Ukangondisungisa chete ndozviuraya. Alright. Pane audio yamaitaura misi yandanzwa yaikufonera
achiti ini ndinogona kusaita 5 days ndiri mupenyu nekuti ndiri kurwara. Chii chaari kuti ari kurwara nacho? Ari kuti hanzi ndakamupa siki. Saka siki ndio ari kuti inomuraya. Hanzi handisikana kugona kana kufamba kana kuita sei, asi pandakamuona nezuro angasumborwara zvaanga. Ndaitokumbira bondi nezuro. Zvaanga angori ndio zvaanga angori. Alright. Mwanangu. Iwewo sokufunga kwako unoona sekuti ndiwe here musikana wega akadanana naAlan wechidiki achiri kuchikoro? Alan akadana nemumwe ainzi Mimi. Abva adana nemumwe anonzi Rudo. Rudo uyu hanzi anga ari form 3 pawakatanga kudanana. Saka anga akamupromisa futi kuti ndichakutora ukangopedza form 4. Saka aingobuda wese semabudira aingoita nina wachinouenda kumaguest house kwawo. Saka Rudo iye madays ameno kuti ndakatoudzwawo naQueen maimacha because iye wacho Alena pakandiunza kwesila ndizoti usataure naQueen nahaji. Saka pandakaenda kuna Queen nahaji ndiko kwandakazoendera kupolisi. Queen akatondiudza kuti anko akauya panapa wakanditaura kuti ndipe nhamba dzaRudo. Rudo ndo wandakutoda zvangu. Saka ndo zvaingoita. Alright, utori mutambo wekuti wadana nevana vadiki. Ko Queen uyu iye ari kunzi ape nhamba dzaRudo. Queen uyu tadaisa ndiye here ari kurongera anko Allen waasikana? Kwete kumboti anko Allen wanorongerwa. Inini chaiyo pawakandida wanomborongerwa naQueen wakauya wakatumira sisi waQueen kuti dzorokai mumushedzi. Hawana Queen asiri yakavarongera. Alright. Saka Allen angori manyenga vana anoshandisa vana. Udanana navo ropa rake romanyamanya obva avasiya yake. Ndo zvaanoita. Saka paakuda kudzokera kuno moyo achiri kuchikora yake. Akanditaurira futi kuti hanzi nditone mumwe achida kundishotesa. Ameno taida kundishotesa here kana kuti akataura kuti zvonizvo nditone mumwe mukadzi ari kuSouth andinhu. Saka ameno tairevese here kana kuti ainyema. Saka wadzidza mwanangu. Uyu hanzvadzi yake yakambondifonera futi. Ichindifrustrate, ichindiudza izvozvo zvokuti uyu bhodhi wedu isusu watoneuchi mumwe mukadzi ari kuSouth Africa. Saka iwe ndiwe wechi3, saka wazvipira here kuita mukadzi wechi3 uda kuroorwa here? Ndikati iwe wabvunzei wacho zvikanzi aiwa tikubvunza iwewe wakandifonera neprivate number. Ndakawarekodha vachitaura futi. Asi iwe waida kuroorwa here naAllen? Allen ndo zvaingondipromisa kuti ndida kunoroora umba kwenyu. Iwe wanga wazvipirawo? Ndandazvipira akataura kuti ndida kudzosera kuchikoro. Alright. Birthday rangu rari kumba kwadhedhi wangu. Zvaisaita ndienda kuchikoro risina birthday. Parakauya pacho akanditaura kuti handisati ndane mari yacho but ndiyaipa pressure kuti birthday riuye. Alright. Kana kuti aida kutongoona kuti une makore mangani zvechokwadi? Hanzi akaenda futi kumba kwaQueen akanobvunza kuti nhai uende ambori nemakore mangani. Zvikanzi tauriranai isu hatinyatsoziva but imeniwe ndipaitaura kuti ini ndine 16 years. Alright. Saka maybe aida kuona kuti ndine makore mangani. Alright. Iye aindivhara kunge anondida but ndakazotoona kuti chero ipapa pacho patazonetsana handina chandamutanzira. Zvaingoita everyday achiuya ndo zvaingoita. Hapana chachinja. Alright. Asi mumba mauri kugara mongo atengerwa property here? Haana property svine yanga mbonitenga. Akatenga chii? Akatenga mattress, batenga gas, batenga maplates. Ndo zvega. Nemagumbezi? Nemablankets. Kwehembe? Hembe panguva yechanda angonditengerawo zvinodziya. Alright. Alright. Mwanangu, ndinoda kudzoka zvakare panyaya yebonde, maitiro amaita bonde. Nekuti itsika yaAllen muzavasi yokurara nevana vechidiki. Zvokuti ungange une zvawakaona zvokuti pamwe zvingange zvine marityozo mukati here muitiro waanoita bonde? Ina hangu handizozivi nekuti zvaingoita pekutanga ndo zvaingoita. Saka handizozivi kuti kana achiita marityozo acho zvine zvakaita sei. Asi iye manje pane mashoko akanditaurira paakanditi dzokera umba. Anditi dzokera umba ameno kuti uchanotaura kuti waona zvidhoma here. Tsvaga zvinhu zvekuti unotaura udzokere umba. Ndainzwa audio iyoyo ndainzwa. Saka handizivi kuti zvaiva zvemarityozo here kana kuti rakaita sei maita sei bonde iroro? Tsanangura mwanangu. Sometimes iye ainditi uya pamusoro, iye sometimes ndiyaienda pamusoro. Alright. Maimbodyanana nenguva? Inini hangu ndakaramba but aida kundidya. Alright. Alright. Iyo wanga asingade kudyiwa. Aida but ndamuzoti handizvizivi handizvigoni. Alright. Mapedza kuita kudaro kana maiita semaenda nokesa maipukuta maidi.
10 nogesa. Right. Hapana chaitora chako chokuti kana zvabuda mukati mekuita bonde hapana chaitora. Hapana. Zvamapukutisa zvacho. Taishandisa tumwe tumatauro so kupukutisa. Aizvitakura. Ndiwo waisara nazvo. Alright. Hello. Magadi Mzawasi. Fara ini ndinoitwa Shumbakadzi. I'm calling from Sly Media TV. Okay. You are the phone operator. Indri brother wajazo kutaka nawe motoro nawo. That ina ndisimudzo phone mabuda. Asi mambobvuma wani pandatanga utaura nemi kuti ndimi. Hello. Avari kutaura ndevamuzavasi kava. Okay. Abva akati ndiye. Atozoti zvashata manje. Abva akati. Ndeve. Handizii because hapana mboya akapfeka kana uniform. Uzvinozvobhadhaidza manje zvinhu zvakaita manje. Ina hangu handizii ameno. Kwazii zvibvunzo vakawanda vamutaura navanhu zvakana 20 minutes. Today munoona baba mangwana inenge ndinga ndega ndinoona vana ndinoona sekuru kugara navo pasi totaura tomepa wefuwa. Ina hangu munozoti chika ina handisi kutoziva kuti chichatombonyatsoitika. Ndandichitotaurawo namama pandatoona nhamba dzichindifonera vatati hello ndiani ndibva ndatonzidzikai kuzasi mumba ndinogara muupstairs vandanzidzikai kuzasi ndopandiri kutodzika ndiri kutoona panyene vanhu. Hello. Hello. Pakaipa. Ndandichiti mama vanga vanditi musaita zvepafoni. Hello. Ndati mama vanga vanditi musaita zvepafoni. Vanga vati ndiite zvekuenda. Handiti. Kunana sekuru. Kwaro kwakunyazura. Handiti. Ndonovaona. Saka ndatoronga kuti ndisimuke mangwana mausini. Handitika. Ndonotaura navo. Kuti mafikazi angadiwa nekudai. Tinoona kuti mari iripo imari yakasika sei. Ende mama wako vamara zvino. Ndinimudya ndinofungoda kuti kukanganisa akakanganisa. Asi ndaida kuti mwana wangu apozere kuenda mberi nechikoro. Ndo mataurira avaiti. Aya, munoziva. Imimi munogona kumuudza kuti anogona kuti azosere mwana kuchikoro. Ndati ndiri kuzvinzwa asi tombozviramba. Advantage kwandiri. It's the wrong thing. Handiti. Saka isusu tatipambidzana zvakanaka. Inini ndakona kuti zvirikufamba pati imwe chete. Zvinova natibamba pati imwe chete tonzwa kuti uko kwakubuda zvimwe manje. Tozvirizova sei manje. Ina hangu munozoti chika. Ina handisi kutoziva. Ndachitotaura namama pavidhio ko pandafonera ndikatoti mama chika tai pane new number dziri kundifonera. Ndo pandangoona vanhu vapamba. Saka ina handisi kuzivawo ini. Handina kana kwandamboenda nhasi. Vakubvunzai kuti wangondibvunza kuti tida kuti utiexplainere zviro zvese zviri kuitika nekuti nyaya yedu information tinayo. Ndinongoramba. Vangu vabvunza kuti akutumai pano ndiani. Inini. Muri yeZimbabwe nyaya yamainzwa. Ingawa nevakuru vakati regai dzive shiri mazai hana muto.
nyaya iyi yandibata. Allen anogara kuWarren Park, asi musociety yaanogara vanoti ndibaba vane chimiro. Allen ane vana vari kuma 20 something, asi ari kunobuda achienda kuEpworth achinotora vana achivashandisa kusadzikisa zvido zvenyama yake, achishandisa mari yake. Muri yeZimbabwe, muri yeWarren Park ndimi muri kugara namanyenga vana weanonzi Allen. Ngatiidze hei nyaya iyi. Vanobatsira vanasikana hevo babavo vari kubhinya vana, mungati vakadananaka, asi vana ava pfungwa zisati dzakura vachinoda kubatsirwa. Ngatibatsiranei tiri pamwe chete, tiidzei nyaya iyi. Pamwe mungati shumbakadzi vari kutaurisa, asi inini ndiri mai ndarwadziwa. Future yevanasikana yaurayiwa naAllen. Muri yeZimbabwe, remember to like, share and comment. Aiwa, tafara kuve nemi. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.